Jivi mambo Gianiko angararambe Makarangarira Jivi zedu mambo Indinozi Chaka Kalisto Chawasarira ndakazvarwa mugore 1941 kumadziva Shamva district. Ndakarasikirwa navabereki vangu ndichiri mudiki chaizvo. Baba vangu ainzi Michael Chawasarira, amai vangu vainzi Sana Chawasarira. Vese vari vaviri vakafa ini ndichiri mudiki. Then ndakarerwa kumusha kwa amai vangu na mbuya vangu na sekuru vangu. Ndikakura ndikafunda muSalvation Army. Ndichiridza ngoma dzaimo muine dzimbo dzacho dzese vanomboya kutozodzitora pano dzeSalvation Army. Right, zvadaro baba munini wangu akazonditora kuenda kunondisiya kumission neRimond Mission 1955. Kare vanafata vairera nherera. Baba munini wangu akatsanangura zvakanaka, mwana uyu mwana womukoma wangu, handigone kumuchengeta, ndine mhuri yanguwo, mungandibatsiriwe here? Vanafadha vechiGermany paRimond Mission, vana Mushailek, vana Frederick, vana Husman, vakanditora ndikava one of the orphans paRimond Mission 1955. Ndakandichita standard 1. Saka standard 2 ndakazoita ndapa mission standard 3, standard 4 tichitichwa nomaticha edu maseminari enze vanafadha mapfumo, vana baba Riberiyo ivava vachiri madhikoni, vana baba Mishi, vana baba Chifeya, vana baba Chakaipa. Iya vanga mabishop ava akaticha paRimond ipapo. Vanga kuma 60s, you know. From 60 ndaitopedza standard 6 ndakaendeswa kuSt Paul's Musami. St Paul's Musami ndakanga ndatichwa ndakunzwa zvokuda kuimba, ndatichwa nababa Riberiyo, ndaimba kukwaya mavo, taimba Latin songs mostly. Ya zvokuti ndasvika paSt Paul's payapa haiwa, that was 61 ndiri form 1. Kwaya master akanga aripo teacher aibva Mangura uku, ndakamukumbirawo kuti ndingapindawo mukwaya mako here, akaramba. Ndomba ndatanga kangu kakwaya kadiki kekusekendari. Tiri 6 boys. Asi taitirwa misa yedu on Fridays kusekendari kwacho. Ndomba ndakumbira kuna Father Hackett kuti pamunoita misa yenyu payapa isa hatingazoimbawo here tiri 6 kudaro. Sikazina Father Hackett, welcome, unozoimba. Ndobva misa yaitwa taimba tiri 6, misa yese neLatin, Latin songs. Kana nanhasi ndinogona zvokuti do. Zvakanaka, ndapedza kuimba muya wangu, Father Hackett haana kumira, akabva ananga kwaFather Davis, principal. Zvikanzi vakomana vandanzwa vaimba uku kwatinoita misa yekusekendari uku, vanokwanisa ivavo. Kuti tiri kubhadharira chiticha uyu ari kuimbisa pano, timupa mari, anofundisa zvemisa nekuimbisa, kuimbisa kwaya, asi tinomubhadhara mari. Usiwi mwana wechikoro kawo,
wandaona uko anoimba zvokuimba zvezvi tadii kuti iyeyo aive the choir master wepanapo tichaende zvake kuti mishini haisisina mari zvaomera ticha vaye manje zvikati naticha vaye aiwa iwe uchiregedza kwaya yako uya kwangu ndikati haticha makamboramba kamusuwi ticha makaramba hazvisidei hazvina kumbononoka ticha ndokubva ataura kunzi aiwa hatisisina mari yekukubhadhara uyu mwana ari pano tichagara naye 4 years hatimubhadhare mwana wechikoro mwana wedu because ndaisponzwa nemisheni kaini as an orphan saka ndizvozvo ndokubva ndatanga kuita choir big choir this is form 1 1961 paSt Paul's Musana choir yakanga yajoina zvinhu zvekusekendari maticha vaiita PTH vakujoinawo. It was a big choir of about 50 ndakaimbisa choir iyoyi for 4 years ndichiimbisa ndini ndiri choir master ndisingatangi taitombouya futi kuno kuseminari kuzoimba kuconvent uko nechoir iyoyo. Vana baba Chakaipa nana Riberi vachiri kuseminari zvino vaidzawo choir ndine yangu iyoyo tichito haasi mumapitse kwakwaingova kuimba pafestival inenge iripo right. 1964 ndakapedza PTH ndaticha Father Davis vada kuti ndigare paSt Paul's kuti ndipiwe teaching post ipapo zvikanzi nana father wekuMarymount aiwa hazviite mwana ndewedu uyo ndisi takamufundisa mune mari yedu sauri kumudira izvozvo zvokwaya kuno ndozvatichamudirawo izvozvo. Ndobva ndadzokera paMarymount Mission 1965 ndaticha vanatanga choir. The eve of vernacular music in the Roman Catholic Church kuti zvakaita sei zvakatangwa zvainetsa. The early missionaries vanga vane negative attitude towards African or vernacular music yema-Africans, the early missionaries. Taimba in Latin, zvokuti vanhu vazhinji vevatenderi vakafunga kuti Latin language ndo mutauro waMwari, vanga vasingazivi zvaireva, saka ndiyo yaisenzeswa muchechi. Saka pakazobvumirana neVatican II kuRome kuti aiwa vanhu ngavaimbe nechirudzi chavo, vashandise mainstruments avo, ngoma, hwamanda, mbira, chese chavanoridza hosho. Machechi international denominations aite izvozvo, asi yakatanga iLutheran Church ndiyo yakatanga kubvumidza kuita zvinhu izvi muchechi dzavo. Ndio vakatanga kubvumidza, asi vanhu chechi yaisenzesa ngoma dzaini iZion Church yaisenzesa double-headed drum. Nanhasi munongovaona vachizviita, handiti ndio vakatanga ivavo. Koziya Lutheran Church yatanga pakaitwa organization yainzi ecumenical arts workshops dzavaiita veLutheran Church. Vaidaidza all people from different denominations vano the talent of composing kuti vaende ikoko vachindofundiswa zvakawanda. Kwaitwa maarts, drama, compositions, zvese zvaiitwa ikoko. Asi zvadaro maRoman Catholic Church nedzimwe chechi Anglican, Methodist vakazotangawo kuridzawo ngoma muchechi, zvabvumidzwa zvino. Saka zvadaro kwedu kuno kuRoman Catholic kwaiva navaponde vokumasvingo naBaba Lenher vokumasvingo. Ivavo vaponde vakaenda kuGermany vakandofunda nezvekukomboza izvi makore iwayo. Baba Lenher vakaitova nedhigirii racho remusic yechivanhu. Saka vari 2 ndokubva vakumasvingo vakanzi batsiraiwo vamwe kuti vadii vakomboze dzimbo.
ivo vakanga vana makomboza, vana Hakireni, vana Chimuti, vana Zava. Right, zvadaro ini, that was now 1965. Takadaidzwa kumasvingo ikoko nababa Ponde naFadha Lena, ini nababa Riberio kuti uyai kuno, takanzwa kuti kuromereka kuti ndimunenge mukuru wamuziko yenyu ikoko, uyai tizokufundisai kukomboza. Saka zvakadaro takaenda kutanyorawo dzimbo dzedu, ini nababa Riberio. That was 1965. Takaenda kumasvingo kwaiva right, vanga vakuita macourses ikoko. Takasvikawo right, ndobva tanzi uyai kuno nedzimbo dzenyu kupanel yaBaba Ponde naFadha Lena. Takaenda kuye murumu iyoyo, ndikaimba dzangu 2 vakadzibata, baba Ribeiro vakaimbawo dzavo 2 vakadzibata. Sikanzi right, padzimbo dzenyu isisu toda vanhu vanokomboza dzimbo dzechishona, kuimba pachivanhu chaipo dzisina matena. Tena haidiwe. Kana takuenda kutena tatova western. Right. Ini chimbo changu chakabva chabuda, dzangu ndiri yokutanga iyi yakabva yabuda, Yesu mwanakomana waMwari, yakanzi itai bvuma iyi. Ngatirumbidzei Mwari, ngatirumbidzei Mwari. Handiti yakambosara yakadaro kumasvingo vachiiteerera. Chikanzi ichi taisenzesa matape recorder. Yanga chipa real tape recorder. Achisiya ikokwiwo. Baba Ribeiro chawo ichi chikuti tauya nezvipo zvomupiro chapasawo. Right. 1967 pakaitwa course apa paSt Ignatius. Yairanwa naivo makomboza zokumasvingo. Azindika. Vakauya Ponde pane negrupu ravo romakomboza asi ikoko kuSt Ignatius. Inini ndiripo, baba Ribeiro varipo, ndiko zvanziwo Chawasarira uchaticha chimbo chako chakapasawo pano. Baba Ribeiro uchatichawo chimbo chako chakapasawo. Toita paya kosi yapera. Ndakuda kuzoenda zvinezvi group of composers yakuda kutanga. Tapedza kosi iyoyo. Vavariri vevanhu vemakomposers vekumasvingo yakupota vachiita running macourses good every year. Vaititaura kuti imimi hamusati manyatso kuibva zvokuti tingakubvumirei kuita makosi yenyu mega kana kuita association yenyu mega. Moukoko munopota muchiuyawo kuti tikufundisai, moukoko vachiuya kuno vachirana macourses enyu until such time. Changopedza kosi ye1967 zvikandira baba Ribeiro hazviite izvi kamu. Chawasarira novamwe ndakuzova vari interested. Yati uyai tisangane kuBari. Yanga kuBari kuSt Peters. Totoona zvechokwadi tasangana kuyoko. Saka takutotanga association. Baba Ribeiro. It was a revolt ka. Handisi kuona kuti revolt yataita apa. Saka takutotanga association pano. Chawasarira wakuziya how to go about it. Criticize kwedzimbo wakuziya mandika mastages acho. Ini baba Ribeiro vakuziva. Saka takutanga association. Pakatangwa association paBari 1967. Tapedza kosi yokuSt Ignatius. Vachivaura ndo vatavaita chairman. Vachivaura ngwari headmaster kwakutama. He was not a composer. Vanga vasina vashoniwa, vanga vana business paBari. Ndo vatavaita treasurer wedu. Saka tatanga tawana chairman ana vice chairman varipo. Hatanga tichiri vashomanini zvokuti taingoda chairman natreasurer nasecretary. Secretary takaita sister redemptor mazuva iwayo. Tichiri vashomanini. Saka zvakanaka. Paite vaTogo. Tofunga munombonza kuti muimbi. VaTogo, sister redemptor ivavo, sister Jude, sister Krososma, inini baba Ribeiro. VaTogo ndataura ka. Tanga takadaro. Novamwe vandakanganwawo. Asi tanga tisina kuwanda zvokupfuura 20.
takati chiri vashomanana. Right, tatanga kukombodza, takuziva, tichikritisizana. Zvakanga zvichikaoma stereki pekuti inini nababa Ribherio zvatikanga tafundiswa uku ndozvataiteedza chaizvo kuti chimbo chidzi chapasa. Painetsa because zvanga zvakaoma. Right. Togo ndiye akatanga kupasisa chimbo chake. Mwari tinzwireiwo tsitsi, Mwari nokuda konyoro wenyu, Mwari tinzwireiwo tsitsi. Izvi zvanga zvaifanira kuibwa zvakanyorwa mumupiro muyamo. Chivano chechikuti muvambi vadaviri, muvambi vadaviri. Saka zvadaro atakukombodza. Mumupiro isikombodza kazhinji iri mumupiro. Kwete mubhaibheri. Zvokuzonyora mubhaibheri zvakatozoya mazuva ano. Zvokuti unokomboza anonyora woenda kunedisapprove text yake kuna liturgical priest. Uzonzi yakanaka ingapinde pakati. Dzedu dzanga dzakarongwa kare mupiro nababa Bradley na Fisher. Ndovanga vakaita mupiro. Saka mupiro dzangu dzimbo inini, Yesu mwanakomana waMwari ndiyo kutanga yacho yakatoapprove mazvimbo. Yesu mwanakomana waMwari, Yesu tinzwireiwo, tinzwireiwo tsitsi, simudzai simba renyu Yesu, muuye kuzotinunura. Yesu tinzwireiwo, tinzwireiwo tsitsi. Ndechokupura the 10 lepers ndakatanga iyo. Kozoya ngatirumbidzei Mwari, ngatirumbidzei Mwari, zita rake sante, ndechepfugamiriro nanhasi. It was my second song. 1960 ichi yokutanga ichi 1968 kaichi. Yesu mwanakomana waMwari. Dzese dziri 1968. Right. Tava kupera nai mambo, mambo tiponesei mambo. Tava kupera 1975. Tiri pabhengeti apa. Mwari uyai mutinunure, chimbidzai mambo kuzotinunura. Handitika ndiri pabhengeti. Mwari kotamirai, kotamirai Mwari, Mwari kotamirai kutiyamura. Mwari kotamirai muchimbidzike kuzotisorudza. Ndiri pabhengeti. Mwari woga, Mwari ndiko kunobva kuponeswa kwangu. Ndiye woga ndoporangu, handimbofunduki nomuponesi mweya wangu. Garirira Mwari, mipana yeye, mipana yeye, nguva dzose. Ndochataipauno chichimbwa chichiitwa. But anyway, garirira Mwari, ndokuziva zvakadaro. But garirira Mwari, mipana yeye, mipana yeye, nguva dzose. Wow. Yeah. Yakabva yangu akaimbwa ndikwa asi dzimwe dzine marudzi ose achauya wazvazvirigira pasi pamberi penyu. Right. Mwanakomana waDhavhidhi, samutumwa wamambo, Hosana karumbidzwe, Hosana nyamatenga tenga. Yoyoyo. Mwanakomana. Kana tichidya muviri wamambo, kana tichidya muviri wamambo, ichocho ndini. Mwari uyai mutinunure, chimbidzai mambo kuzotibatsira. Vakagoverana zvipfeko zvake pakati pavo vachiita chingange, vachiita chingange. Right, ndikuista manje. Nai mambo, nai mambo, nai mambo mutinzwire tsitsi. Mambo, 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 mutinzwireiwo tsitsi. Ini ndini chiedza, ini ndini chiedza,
anenge achinditeera achazo right. Yeuka munhu uri huruva, uchadzokerwazve kuhuruva. Yeuka munhu uri huruva, uchadzokerazve kuhuruva. Munhu yeuka uri huruva, uchadzokerazve kuhuruva. Handei nadzo. Zita rake guru ndiye mutsvene, zita rake guru ndiye mutsvene. Right? Vakambonzizwa kadzimba ukafanana naMwari. Iyi yakabuda iyi ndofanira kuitisha kunhingi kumbare kakapfeka kachimbo ndakazvipirwa kuchengeta mitemo yenyu naridi kusvikirwa kumabvumo tenzi mitemo yenyu handimboikanganwa nokuti ndiyo yamunondiraramisa nayo ndiri wenyu ndiponeseiwo nokuti ndinotsvaga mitemo yenyu. Kakaipa ikaka ndichakaticha kakapasa kudhaya apa ndinongopawo vamwe vachanzi kuti unonembisa kukosi zangu ndichaembesa vambari kakapasa mandosachituri nawo ndomido so kakapasa baba ribheri vachira vapenya sani kambo kakaipaka sani kambo ende kanonakidza tenze mitemo iyi bhesi racho kumabhesi ndikwandiri dangerous tenze mitemo yenyu handimboikanganwa nokuti ndiyo yamunondiraramisa nayo ndiri wenyu ndibonezeiwo nokuti ndinotsvaga mitemo yenyu inoda kuvairira mitemo yenyu tenzi handimbokanganwa shoko renyu handinayo. Wayanayamwari mutiswirei kwasi wayanayamwari chaparidza zita ramambo ndizopatira iyo kanonakidza right. Kristo akanonana vanhu vake haleluya imbai nomufaro Kristo wakanonora vanhu right. Chondo chipiyaniso ngatichikudzei tichitenda mambo chipiyaniso ime ini ndinokurumbidzai mambo nomweya wangu wose mweya wanguwo unopemberera Mwari muponesi wangu mutinzwirei wotsitsi Mwari mutinzwirei wotsitsi wayana Mwari mutinzwirei wotsitsi mambo mutinzwirei wotsitsi nyika ndeyamambo navanhu vose haleluya nyika ndeyamambo navanhu vose haleluya. Idzo dzanze patirani tazvarirwa mwana ndiye mambo wamarudzi wose haleluya tazvarirwa mwana dzadzo mukristu ndopadzinoperera sofa dzangu idzi. Dzimbo dzangu hadzina tena vaakuisa tena vangazongoisawo zvavo dzangu inini dzinongoimbwa mavambo masoprano nealto nebesi zvinotova negaidhenzi yekuti right iwe wakomboza chimbo chako taakuenda nacho panero yedu chine originality here tirikuda originality kuti ichuni yakazvimirira yega here haisi chuni yekujakwara here haisi chuni yekupe right. Tenda association haina maassociations here kwawabata kwawabira umwe munhu uchiisa umwe hatiti kuenda tikuchengetedza chuni yedu tiri kubva ipapo tikuenda ino runamatiso here prayerfulness kana yambwa ukainzwa ichiibva unonzwa sei iwewe ndaimba pano ndikatombona mukomana akuzunguzika zvimwe nzvimbo dzangu handiti dzinokunamatisa neka right ine depth here depth ndeyataakuda machi
depth kubva paprayer depth chimbo chako ichi chichagara mucheche makore mangani. Iyoyo depth ndene kuti dzimbo dzedu sacred music ichengetedzeke. Unoziva here kuti dzimwe dzimbo dzinosara kukosi ukwe. Yaimbwa so vanhu ukakwira mubhazi dzosara ikoko hachichaimbwa kuti chimbo ichi. Handinozviona. Chine depth chinoendwa nacho novanhu. Unozodziwa tamumachechi. Chete mbiri. Handiti. Ende uyezve hatine complicacy yedzimbo. Tichitanga isi taifunga kuti tinofanira kukombozera vana mbuya. Vana vadiki. Harahwa nechemberi kuti vagone kudzimbo vadaire muchechi. Ichadaira sei chemberi wewe madynamics. Vanaziva here. Vachaziva here. Adlib. Dzedu dzaiva dzokuti dziimbwe muchechi. Saka ndokuchengetedza kwatinoita nhingi dzimbo dzedu dzine direction, dzine protection, dzine depth, dzine prayer. Kumasvingo vaponde vairidza ngoma yavo yakada kuenda kumbakumba kudai. Vachimba Mwari ngarombedzwe, Mwari ngarombedzwe, kudenga pasi pano vagarike. Hai, yanga yakarereka kumbakumba. Ndo vatapanana matask manje apa pamakombozasi pedu. Tikanzi varume, ichi toda kutsvaga ngoma yedu ino muririro wayo. Haifaniri kunge ine any similarity nongoma yekunze Jerusalema, Jocho, Mantechi. Inofanira kunge iri ngoma yakazvimiririra without associations. Tevanozi matape recorder zvidizvo matape recorder anga asinganetse mazuva iwayo. Mafoni anga asatako. Ide vano tape recorder yandikada kutengesa vana baba rene wacho. Ndoba ndanda kune recorder pamiri moni ngiyo ngoma yangu iyo iyi. Ine chimbo chaini ndini chiedza anenge achinditeera. Iyo iyi fata mulungu iyi. Ine tape recorder. Tauya pa next meeting payapa. Ngoma. Hapana ukauya apa. Isi zvinhu zvakaoma fanira kuti uite invent chinhu. So maindiventira ndikatambira. It's not easy. So you need a lot of gift from God. Saka yoridzwa ngoma ino chimbo ichocho. Yakadzokorwa mabhatiri achipera, achitengwa mamwe, achiisa chete vachiteerera. I think yakatora the whole session yese yokusiwa. Vachiteerera ngoma iyo ichete. Vachiteozo vaitaura vamwe. Nokuti teererai munzwe kuti ngoma iyi yakafanana neyekupi. Teerera. Vaiswa mamwe mabhatiri nechimbo chiri right. Ngoma nayo. Vafana nguva igona ngoma yacho vatichwa America. Right. Tatenda kulanchi. Tadzoka kumanheru nayo. Teerera zvikanzi vakomana. Zvikanzi toti kudino ngoma iyi zvikanzi ngoma iyi taiona fanike yakanaka. Nechimbo chacho zvese. Zvikanzi saka munoti zvapasa zvikanzi zvapasa izvi. Handiti yapasa ngoma yega. Zvikanzi vari bheri chindipa nhindi. Tepi yacho. Ndini nayo kwaBishop Marco. Atina Bishop Omurungu. Marco. Uenda naye kuyeku pabari bheri yonoridzo vachiteerera kuconvent kunhiki uko kucathedral uko. Vari kukava. Makore akataita nharo. Zvikanzi this is rubbish. Hatizvide izvi. Zvikanzi asi Vatican II ndozvairi kutaura kuti ngavaimbe nechivanhu chavo nengoma dzavo. Nokuda vamwe vapristewo novamwe mafata nomasire vari kunguti zviri right ngoma zviri right kusvika ngoma yaitwa accepted. Ndozoti manje 1968 because makarita aita macourses every year. April. 1968 muna April taenda kusend nhaswe futi.
takuti ndikaimbisa chimbo changu ndobufundisa ngoma yeye manje. Vana Mushuku vajoina, vana Chamunurwa vajoina, hatiti tawanda timida tichiwanda. Ndo tuone ngoma yeye yatekeshera pasi, aiwa ikuridzwa zvino yabva kukosika. Vaibata kukosa handiti kama vaenda kuparishiwa ikuridzwa saizvozvo kusvikira pari nhasi. Didhidza zvinova kuti kangoma aka kanonzwika muchirimbo, kainzwika muchirimbo vanhu vakohwa, but kachikurumidza kuti uzive kuti kari kurira kupika. Maybe kare handiti vanhu vaigara vakataramukana, vamwe pano vamwe sokwachikwanda uko, pese apa hapana munhu, vamwe sokumbudzi uko. Ndokugara kwaitwa kare pasina malines kuma40s uko. Saka isu kangoma yakangoti aikanzwa nguva yekukohwa yeye, uda kuti uzive kuti kari kurira kupi, kumushapani hatikanzwa. Ikako kangoma ndakakadzosa tembo yake ine, handiti kadididza, kainzi kadididza kangoma aka taikanzwa. Saka ndakadzoka ndikaona kachifita nedzimbo dzechivanhu. Kuti ndizobuda munyika, ndakubuda kunze, ndakanga ndakuzikanwa semunhu ano ruzivo nezvembira music now. Ndakawina World Award, kwaidiwa 30 winners, outstanding vanhu varidze zvinhu zvavo. Taenda kunoperekedza kunocerebrata nomurungu ainzi Penderecki from Poland. Penderecki ndiye akanga akawina award yacho, asi aizoda vamwe 30 from all over the world, outstanding musicians. Paitwa competition of any instrument yavanogona kuridza. Ndakaridza matepe, tikaenda nawo kuna Dr. Graham Town, na promoter wangu ainzi Keith Goddard. Tikandoisa music yedu akaseka. Tikanzi, what are you trying to do? Pari kudiwa renowned musicians. Tikanzi, we want to try. Taiso migi yedu makaseti yedu ni matepe. Paidiwa 30 winners. 66 nations contested. Right. Tazopedza criticize kuya tikazonzo chaka Chawasarira and Keith Goddard tikuenda kwa America takawinawo. Ndo bhuku iri pandiri apa. Kaverenga unonzwa history yacho. I was the only African akakwanisa kupinda mucompetition iyi nematepe mbira iyi. Right. Taridza kuye uku taita zvinhu zvedu 2 weeks apo ndaitoita diploma kwaSeke Futi Teachers College. Ndakaenda diploma, muchanyora test yacho muna September. Ndakaenda musi wa6 September, ndikadzoka musi wa 22 September. Exam iri musi wa 24. Kanyora nikapasa. Koma diploma yacho. Diploma in education. Right. Chadaro tiri koko taridza. Ndino medal second prize mbao silver. Anditi vesa takaenda kaiko 30 of us. Talent night, the talent night. Wakuridza chinhu chako chawakaridza asi papiwa the lasting prize match. Penderecki apiwa yake gold, silver indakapiwa gold, silver irimo mbao. Silver medal. Antaurira izvi ndozvokumbira izvi. Zvinozikanwa vanoita ethnomusicology. Right. Taridza paya taridza talent night. Nditoonawo zvangu ini ndiriko kuflag yeZimbabwe yatiso pasiri pangwa. Kati aidisiwo flag idzi. Flag muZimbabwe. Tadaidzwa pai matepe number 2 out of 30. Tapiwa silver medal. $1,000.
Yes. Tinomurungu wangu government. Ndire ndakutogwana tikatogwana mari yacho 500 asi mental yangu tadzoka kunoko right ndobva ndaenda negroup rangu kuSweden ndobva ndaenda naro kuHolland ndobva 1999 ndobva ndapiwa a tour of the eastern coast universities dzekuUnited States. I was based in Chicago, Illinois. Kafamba from Chicago tikaenda kuIndianapolis paivana bavari Berry, tikabva tikaenda North Carolina, tikabva tikaenda Philadelphia, tikaenda Pennsylvania, tikaenda Emory University in Atlanta Georgia, dzakawanda. Tikabva tikaenda kuLos Angeles, kuFoya University, tikaenda kuHarvard University iri muIthaca, kastate kadiki kanonzi Ithaca ndo muna Harvard University. Tikabva tikaenda New York, muNewark, tikaenda kuBoston, tikaona mukomana uyu auya kuzotenga mbira nhasi uyu Solomon Muruku. Tikabva tikaenda kuMaine imwe state, tikabva tikadzoka dzimwe ndadzikanga tasvika paBoston. That was 1999. Vaigadzira shipi iye yamunoudza kuti yakaenda nemaPilgrim Fathers inonzi Mayflower, vachigadziriza kuti vaite izoenda futi pamvura the year 2000. Tikatopinda mukati macho ndikabvunza mibvunzo. Tikaenda muWashington DC, pakuona paWhite House paya tikapasvika panga pachina Clinton. Ndatoona pikicha yachena ndinotorwa chifananidzo chaClinton ipo paya. Washington District of Columbia ndinonzi Washington DC. Zvazvinoreva District of Columbia ndopano White House ndopakakunzwa maBritish naGeorge Washington aitungamirira Americans the American War of Independence. Vakakunzwa paRiver Columbia, ndobva vavaka city iyoyo Washington District of Columbia. Ndakaperformera muKennedy Hall, very prestigious hall yandikaperformera. Tikadzoka tikabva tikabhururuka paya tikaenda kuLos Angeles, kuFoya California, tikaenda San Francisco, tikabva tikaenda kuPortland, tikabva tikaenda kuOregon, kuEugene ndokuna Thomas Mapfumo. Izvozvo tikakuenda twice paUniversity of Oregon, Eugene. Right, ndikadzoka kumusha ndobva ndapiwa a teaching post at Washington University, iyo iri kukoko. Iyi Washington District of Columbia ndo pacapital city pakakunzwa maBritish nemaAmericans vachitungamirira naGeorge Washington. Vakazopa futi honorary of a state inonzi Washington State. Kwokupedzisira kweUnited States inonzi capital yacho inonzi Seattle. Ndikaenda vandipa teaching post ikoko, ndikandoticha 2001 to 2004. Ndikasangana mhuri yaDhumi Maraire, vanachiusa anga kuno kwatororwa mumwe kwase. Vamwe vacho vakatosara ikoko, vanogara ikoko koMaraire. Vamwe vacho akazofira kuno iye chionesa akazofira, asi akazvariwa ikoko. Kanzwawo history yake. Ndichiti ndiri kubva kuZimbabwe, ndiri lecturer pauniversity, professor pauniversity. Uko ndinotonzi professor. Handiti munoona, ndiri professor wezvinhu izvi. Asi handina manyemwe nazvo izvi. Izvi ndakazvipiwawo, it's not my fault. Ndakazvipiwawo. Ndinotonzi professor chaka Chawasarira. Ndotokotwa. Munhu mabhuku andikaona ikoko vari kuita degree, undergraduates, doctorate. Vatondikota kukotawo mabhuku andikaicontribute kutaurawo zvandikataura imomo. Vatokota mastudents avo vachitanga kuzondira kuzoti chaka one pauka zvakataura izvi. Iye ari kuita doctorate in ethnomusicology. Vatokota. Saka ndokuenda kwandikaita kuAmerica. Zvadaro ndapedza ikoko ndakadzoka zvangu kumba kuno. Ndobva ndaenda kuSweden futi, kuLund University. Kuno University of Lund University. Ako ndikangoita ndingati kudiwo, ndingaiti 1.5 months
tichambira zvangu paLund University ndikabva zobva ndiko vandadzoka pamba panapa ndiri pane mastudents avangova vechirungu vanongouya pano. Vanhu vese urombo vanhu vese urombo rega kutema urombo vanhu vese urombo vanhu vese urombo